Pamwana kuti mufundisi chabviya kusvika pakupepwa kudai semwana mucheche vachiitirwa zvese nemudzimai wavo ishamu yamwari. Vamwewo ndo vanoti zvinowanika muupenyu. Saka munyaya yenhasi ndicharondedzera zviitiko zvese zvakaitika kusvika mitezo yemuviri wamufundisi yashaya basa kusvika pakugezeswa pamwe chete nekupfekedzwa mapamba nemudzimai wavo. Kuti ndigone kunyatsoburitsa nyaya iyi, regai ndikudzoserei mumwedzi yapfuura zvishoma. Nerimwe zuva iri Friday Muscat, mufundisi Chabveya vari muofisi mavo vakavhakachirwa neimwe shamwari yavo aivewo mufundisi kune rimwe sangano. Mufundisi ava vakange vauya kuzokoka vachabveya kuchechi kwavo kuti vazoita guest speaker kune conference yevarume yainzi Men of Zion. Shamwari yavachabveya iyi yanga iine sangano diki kudarika vachabveya, saka pavanga vachikumbira kuti vachabveya vauye vaparidze vasimbisewo varume vechidiki vemuchechi yavo. Mufundisi Chabveya vakatsenga-tsenga vachiudza shamwari yavo kuti vanga vasingakwanisi kuya vachizoparidza nekuti vakange vari bhiziwo nechechi yavo vachiprepeya zveeaster conference yanga ichazouya masvondo anoteera acho. Sawira vakademba-demba vachiti kana vari bhizi sekutaura kwavo vaingouyawo vozongoblesawo nekungoisa opening prayer chete. Vachabveya vakazongobvumirawo zvekunyara kuuya kuzoisa opening prayer, asi mumwoyo mavo vakange vasingadi nekuti zuva raiitwa conference iyi raiclasha nepurogiramu dzavo dzavaida kuzoitawo musi uyu dzavanga vasingakwanisi kuudza Sawira wavo. Mangwana acho Saturday, musi weconference yeMen of Zion, amai Chabveya vakanyatsoprepare dina yakaisvonaka kwazvo nekuti musi uyu yaive anniversary yavo namufundisi. Saka vaida kunyatsopembera pamwe chete nemurume wavo 14 years dzewanana. Vari pakati pekupedzesa kuprepare madesserts, foni yavo yakabva yarira ichibva kuna mufundisi murume wavo achitaura kuti anga asiri kuuya kumba direct, anga achambopfuura nekuchechi kwaakainvitwa saguest preacher. Amai mufundisi vakabva vapera simba nekuti vaitarisira zvakanyanyisa kupedza zuva iri nemurume wavo vachipembera pamwe chete. Vana vanga vakatovaendesa kuambuya vavo nekuti vaida kunyatsopembera zuva iri sejaya nemhandara. Amai mufundisi vakazoti kune murume wavo, kodai makandiudza kapaine nguva ndakagadzirirawo ndaenda nemi ndichinosapotawo. Mufundisi vakabva vapindura mudzimai wavo vachiratidza kuti vanga vakutoita kakuboikana vachiti, ingova ndanyatsotaura kuti men's fellowship, muda kuendepiko kunenge kwakazara varume ikoko? Mai mufundisi vakabva vapedzwa simba nemashoko aya ndokutsveta foni yavo pasi, havana kuzoenderera mberi nekuprepare chikafu chavanga vachiprepare. Amai mufundisi vakazoenda zvavo kunorara vakaita kunge huku yanaiwa, hope hadzina kubata nekuti mwoyo wavo wairwadza nekarafu kwavakadirwa nemurume wavo. Chimwe chainyanyovarwadza inhau yekufunga kuti murume wavo anga akanganwa zuva iri reanniversary yavo nekuti kubvira makuseni havana kumbobvira vaona meseji yakanzi hepi anniversary mufoni mavo sezvavaingoitwa mamwe makore ese. Even pavakafona pacho havana kana kumbonzi hepi anniversary. Amaya vakazozvinyaradza nepfungwa dzekufunga kuti pamwe zvichida murume wavo anga aine imwe surprise hombe yaanga akavarongera. Ndisati ndaenderera mberi ndoda kungonzwawo pfungwa dzenyu. Kufunga kwenyu mai mufundisi vanga vakarongerwa surprise here anniversary nemurume wavo? Musakanganwe paenda mbotaura kuti mufundisi vanga vachizengurira kuenda kumens conference nekuda kweprogiramu yavo yavanga vainayo zvakare musi uyu. Kufunga kwenyu yaive purogiramu yeanniversary here? Kwozotiwo patanga nyaya iyi zviri kuratidza kuti mufundisi vakazosvika pakuremara. Kufunga kwenyu vakaremara usiku humwe chete ihwohwu here? Kana zvakadaro vakaremadzwa nei? Isai mafungiro enyu mucomment section, minduro ndichakupai muchikamu chinotevera.